tati timbo sangana timbotaura hedu kutanga kwesvondo kasemande so tati tingotaura hedu nyaya mbichana tikuda kuti timbosvika pamutoko vanopati patokyo handizvo here naijera vanopati patokyo tinoda kuti timbosvika pamutoko apa tiri kungonzwa nyaya dzakawanda wanda dziri kungotaurwa pamutoko apa saka tinoda kuti timbosvikapo svondo rineri ndofunga Thursday to be precise tichange tiri pamutoko tichiona kuti pakamira sei. Mamessages ndichangokumbira hangu chera ndipindurire because handisi kukwanisa hangu kuti ndinge ndichiita sei ndichitaipa pamutoko tanzwa nhau dzakati wandei saka toda kuti tinozvionera kuti zvakanyasa kumira sei naizvozvo kana munhu uchigara kwamutoko kana kuti uchiziva nezvekwamutoko tangoda kuti titaure hedu kuti kwamutoko tiri kuya ikoko garaiwo matitipira kuti tonangane papi tinowana chii tinoda nyaya idzo dzedrumas media munodziziva saka tiri kuda kuti tisvike ikoko hanzi panorira pfeni saka tiri kuuya ikoko kwamutoko tinoda kuti mutipewo mastories amunoziva ari ikoko mutitipirei nhamba dzedu 0714903747 munongotitumirawo kama messages ipapo kuti kuno kwakamira so tigoziva kana tauyako kuti tiri kufamba sei kana uchisvika panzvimbo unofanira kusvika uchiziva kuti uri kunanga nekupi saka tiri kukumbira vagari vekwamutoko nevese vanogara nzvimbo dzakatenderedza mutoko kuti aiwaka tibatei panhamba dzedu 0714903747 munongotitumira meseji ipapo muchitiudza pawhatsapp motiudza kuti nzvimbo yakati kune zvakati zviri kuitika if possible motibata zvakare right ndiri kukangaswa nevanhu vari kuita sei naichera hanzi imboyai paskrini timbokuonai nevanhu muri ezimbabwe uAndrew Njove ngiyobekhuluma mina la ngazi ukuthi lesishona silaba so siyabuya emthoko ngiyakwazi ukuthi liyakwazi ukuthi indaba esijala ukuthi sihambe lazo indaba ezinjani indaba ezokuthi lezane ezingajalekanga nje esizweni izindaba esebesizidinga emthoko so mthoko hoye yes mthoko we are coming we are on our way to Mutoko muswechina aiwa tinenge tichiziva kuti tinenge tichitendera tiri pamutoko center ndo patichambosvikira tichiona kuti nzvimbo yacho yakamira sei saka naizvozvo tiri kukumbira vagari vekwamutoko nenzvimbo dzakatenderedza obvious panyabire mission tichatombovasvika tinoona project yehuku yaitwa iyaya kuti yava papi project yefish yehove tinoda kuona kuti inenge yava papi sorry chera muri kuseke ndiri kuseka kuti uri kuti huku nehove nyaya yekuda chicken okay but fish ndo favorite food yangu though imwe nauya toda kutaura muri yezimbabwe ndeyekuti ni izvo tichange tichida kunzvimbo idzodzo dzatiri kuenda tiri kuda vanhu vakasiyana siyana mungave muri vananyanduri muchigonawo kudetemba tinokudai vanyori vemabhuku tinokudai kana kuine vaimbi vari munzvimbo iyoyo zvakare tibatei so that kana tasvika ikoko tiwane nguva yekutandara tiwane nguva yekutaura uyezve chandoda kukuzivisai takakuudzai kuti aiwa kama live programs achange ati tititi makatiudza kuti aiwa tiri kuda kamera yakanaka ndiri kuvimba muri kutibata zvakanaka ihope kamera yedu iri kuburisa pari zvino ikamera yakati nakei saka tichange tichikuunzirai malive programs akati wandei zvakare uyezve taakukuunzirai malive programs ana sekuru nana nhingirini
patinenge tichitaura so that munokwanisa kunge muchiita seiwo muchicommunicata navo. Ndo nhau yatangoda kuti tikuudzei pari zvino. Mangwana zvakare Mwari atendera tiri kukuunzirai top 20 yevanobatsira ivavava. Maretero atinoita isusu kana achita top 20 ndeyekuti vana sekuru vana madzibaba vanobatsira vaya vanhu kana tinogara tichitaura kuti kana muine macomplaints nevanhu ivavava garai matizivisa so that tinokwanisa kunge tichiita sei tichiona kuti ndisekuru ani vari kugona, ndisekuru ani vari kutadza, ndimadzimai ani vari kugona, ndiani ari kugona kubatsira vanhu panguva iyoyo. Saka tingangoda kuti tikuzivisei zvakare kuti ndofunga mangwana Mwari atendera uyezve network yatendera tichange tichikuunzirai top 10. From then onwards tichatanga kupota tichikupai malive tichizokupai pre-recorded programs, but unenge uchiiwana iri palive nepa pre-recorded. Saka munenge muchichuza zvamunenge muchida kuti muri kuda zvipi. Kaziwai muri yeZimbabwe. Ndiri kuona hangu muri kunyora macomments akawanda. Chihera ndofunga hameno vari kupindura. Chihera muri kupindura here vanhu? Akawandisa. Chimbotaurai Chihera, hanzi izvoni nevanhu ka iwewe neshamba unogara uchingoita another level evamwe vanhu, imbouyawo iwewe tinoda kunzwa another level yako, timbonzwa kuti zvakamira sei. Asi inini ndiri kuti ina handikwanisika kutanga inini Chihera musati matanga. Chihera ndimi muchatanga another level. Hanzi kana uchipakurura notanga nekuendesa sadza kuvanhu vakuru wozopedzisira nevanhu. Saka toda another level yamukoma end. Saka I think I will try kuti tinyatsomugarisa pasi momubvunza kuti munoda kunzwa chii from koma end kuti akatanga sei Drewmas Media. Aiwa, zvokutanga Drewmas Media it's not a big deal. But inini hangu muri Zimbabwe makaungana so pana hanzi izvo nemumwe akanditaurira about 2 days ago, hanzi neshamba dumbu rako iro harisisiri mufashion. Ndakarwadziwa zvechokwadi harisi mufashion, ndoda kutombotanga jogging. Uombomira nema saka another level yangu inini chambomira ndoda tanga ndagadzirisa board yangu. Kana ndapresentable paya ine Chihera muri kuendesa kamera uko kuita kuti dumbu rangu riita ribude, ndozvandisiri kuda izvozvo. Atangoti tikwanisane muri yeZimbabwe agarisa nguva hombe tisati tambosangana live, uyezve tiri kuita 1-2 testing nemeshini yedu yatava nayo kuti tione kuti muri kutibata zvakanaka here, quality ball here. Kana mati ball zvaakureva kuti aiwaka tichagara tichiita sei. Chihera hanzi chii? Hakune munhu ari kuti ari kuda kupinda mugroup. Mugroup ka number kana muchida kupinda mugroup is 0714903747. Zvamunongoita chete kusenda screenshot inoratidza kuti you are a subscribed member yeDrewmas Media. Nhasi takupai paradzai mesi, ndofunga vazhinji vaimuchemera mamuona. Uyezve svondo hanzi naNixon Gift ndiri kunyara, handisi kunyaranyara. Pana MVH Voices anogara achitaura kuti opa chete iwe. Ende futi vanhu vari kuchema hanzi tiri kuda another level forever media Taso. Another level. Taso ka iye zvinhu ndakarasa namba dzake, handichisina pari zvino, ndikuedza kumutsvaga. Asi pandakapedzesera kutaura naye Taso aitsika-tsika. Taso yatitaure achitsika-tsika, but ndiri kuZBC ndiye munhu andaigara ndichingoita maprograms naye asingatsike-tsike. Hanzi chii futi Chihera? Hanzi Chihera you are growing. You are growing. Ngaaregedza ngoti Chihera, ngaati Chihera wane shamba you are growing. Saka muri Zimbabwe ndofunga tangofara, tangoda kuti tiite 1-2 testing yekamera yedu tizive kuti yanga iri kubuda zvakanaka here kana kuti kwete, so that kana taakukuunzirai maprograms tinogara taadvertise kuti musi wakati nguva dzakati tinenge tiina nhingi tichitaura zvakati.
kusanganisira ivo sekuru vatapedzira kutaura navo panhau yenjuzu. Tinoona chikristu netsika zvinhu zvinoramba zvichiita sei zvichitadza kuwirirana. Ndinonzwa vanhu vachiti mweya wetsvina mweya wasatani. Hongu izvozvo makataura tinozvinzwa, asi imboimajena iwewe neshamba aine njuzu womuti mweya wetsvina kutuka kawo. But okay, tichauya neimwe like live tanyatsogadzirira kuri sei kuuk. Ndakumbona kumhoresa mukoma ndimukomani Sylvia. Ndisisi Sylvia, makadi sisi. Kana mawana mapounds kaikoko munoita muchitumirawo kuZimbabwe tiwane mari dzefiwa. Nandichiti tichaita imwe live yokuti ndoziva kuti kune zvitendero zvakasiyana. But tofanira kunyatso kuti kana ini ndichibhiliva kuKristu iwe uri uchibhiliva traditional, semuKristu ndofanira kuresponda zvine uKristu, noti kutuka. Saka chikristu chacho zvezvo chiri papi? Mweya wetsvina mumwe munhu. Saka aiwa, saka denga racho harina ari kupinda kai. Aiwa, tichanyatsosanangura rimwe zuva. Handitika. No, muri weZimbabwe tinotenda vakwanisa kunge vachijoinana nesu munguva iyoyi yatanga tinemi kuti aiwa katinotenda nerutsigiro rwamunotipa kuti Drewmas Media ndimizve tiri kufara zvakare nemasubscribers. Aiwa muri kuuya neuwandu hwenyu. Chatinokupromisai ndechekuti tichaedza kuwedzera vanhu vanoshanda kuti basa riitwe basa sebasa. Tichitaura zvakare nemastudents ari kuda attachment mugore rinouya. Aiwa, sendai ma-emails enyu, ma-applications enyu padrewmasmedia2@gmail.com. kana uchiziva kuti unotaura ndevele, uchiziva kuti unotaura chishona, uyezve uchiziva kuti unogona kuedita, ukazoita ka-class 4 drivers license, sando dzako unotibata. Asi musi wa30 ndopa 30 October, right? Ndopa tiri kuvhara kureceiva ma-applications. Moshedzwa kuinterview, vanokuinterviewai variko, motaura navo, monzwa kuti munokodzera here kunge muchijoina Drewmas Media. Pane here zvandasiyana ichera? Aiwa, muno hanzi batai basa munotigonera. Aiwa, sando dzenyu. Regedzai ndipo ndipeiwo kuno. Sorry for that. Regedzai ndingoti hangu pari zvino ndiri kuda kungoverenga hangu mbichana mamessages amuri kutomera. Mangani toverenga mangani? Wakawanda. Ndichidawo 3 chete. Tipei tinzwe chera. Hanzi live ndozvacho. Ko handina kunzwa hanzi mukoma neshumba neshamba ndanzwa kufara. Ari kurumidza kutiza mamessages acho. Ndinotenda malive tichange tichikunzira, asi handa kunzwa nawe quality kuti yakamira sei. Kana isiri kuita tiedze zvakare kugadzirisa. Hanzi quality ball. Ko sound iri sei? Toda kunzwa pasound apa kuti muri kutinhonga zvakanaka here, so that kana live, kana tasvika kumabuja beduko tikwanise kumboenda live tiri ikoko. Izvozvi so kutaura kuno kwatiri kuita hanzi zvese bo ka1 quality kuseri. Ndaitonyadzisaka paSouth Africa because quality yataikupai tiri John futi zvaisanyatsoita. Saka chera vari kuda kutaurwa navo, but chera vatiza pakamera. She's camera shy. But tell you what, boys dzinogara dzichindinetsa chera ane birthday mai manje. Saka kana chokwadi muchida chihera ka motumira mapresents, ndoziva kuti ndiani anoda chihera. Ini ndichachuza kana ndada hangu chihera nditi, nekuti munombogara muchitaura nyaya yemadivorce. Saka ndizvozvo muri weZimbabwe munotitumira mastories ari kuitika kwamuri ikoko, uyezve tichagara tichitopinda live nguva dzakawandisa. Asi chandoda kuzisa ndicho dzimwe nzvimbo tinotadza kuita live nekuti network yedu yemuno muZimbabwe ma1 chaiwo. Saka aiwa tinotenda. Ndafara zvikuru kunge ndiinemi. Tichazoti kana taakuita malive topota tichikuudzai kuti nguva dzakati musi wakati tinenge tiine live.
hanzi ari pamaketi here chera aiwa asi kana chera kuenda pamaketi maketi ipi hanzi chera aripi tine guys kuSouth Africa chera varapa chera bhaibhisai chete musataure navo vari under masanctions aiwa tafara guys ndofunga yava nguva yekuti tiite tichiswedera kumba tatotsvaga kapane network kudzimba kwedu chetotaura nevenet 1 kana econet kuti veduwe tioneiwo kuri sei kuamerica ndaona munhu ari kutimhoresa ari kuamerica kuri sei kumausa aiwa tinotenda hanzi ngazviongwe. Thanks for the happy hour moment. Aiwa tinotenda zvikuru. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa. Please don't forget to subscribe to Drewmas Media. Chera Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei kwaMutoko ikoko tiri kuuya tibatei tibateiwo namba dzedu 0714903747 motiudza zviri kuitika kwaMutoko nenzvimbo yacho so that kana tasvikako tisazosare tichinzwa kudza kwazosara kwakadai aiwa toda kuti tigare chaita sei tazvizivawo takuonai ikoko. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa pari zvino. I'm trying to magadgets aya bye bye, goodbye my friends.